Jana mchana enda hii kufumbani. Yakawaya ni feedback hizo kabla kwa hiyo. Ndio sana. Autori chakamire. Ndiitwa Prince Nana. Nyaya yedu payakatongwa mudarama mutasa musi wa24 January yakasarira pakuti munoda kuti mufambe kugadzirise zvatati chichikakawadzana nazvo. Saka takagara pasi tikagadzira date ratakagadzira rinova re-end of February. Nawe kuti timbounganidze mari kuti kahwani yanga isikagoni kubata nekuti atakati musha umwe nawo unobhadhara 100 tione mari patinofamba hatizozivi kuti tinobhadhariswa zvakadii nekuti hatisati tambofamba. Saka takaunganidza mari end of February wasvika tobva ndataurira Weber Mhlanga kuti aufa nyaya yedu iya tichifambe tingoone kuona kuti zvakadii tione kuti musha wedu wakamira sei. Zvakaenda Weber alright tichaona kuti zvakadii zvakamira sei. Ndadzoka kubasa ndisvika kubasa kusvikira kunopera ndaona message mufoni ichiti blazi mari mazuva haisi kudini haisi kutenderera iritonetsa apa nguva yedu yekuti tifambe yapo. Isusu vanhu vemari shoma takatochengeta kamari katoita tounganidza kakatowirwa zvene rimwe dambudziko totochinja zvekuita totomboshanda zviripo nguva yacho. Vataona kuti tinoramba takarera hosha vanhu havasi kuziva zviri kuitika. Tikati ino isusu zvatatakumbira kumabasa tochidini. Vataona kuti isusu takudini hedu vasina mari havana mari hawo. Asi pakutanga wakanga wakati isusu mari yedu mimi unganidzai ndimuda zvekuunganidza mangopedza isusu yedu toni. Asi hazvinozviita saizvozvo. Isu takasimuka nevanin'ina wangu vamwe vacho havo vari kubasa. Vataenda kwasekuru Tasvo kuHarare. Tokatakati ngatimboendewo ikoko tondozwa vanhu vachingoti kunobatsirwa vanhu zvakadai. Pamwe tinogona kubva tabatsirika. Patasvikawo ikoko vatatsanangurirwa zvese shuwa nguva yedu yakwanawo takamboti garei nokuti pane pakawandiwa. Pakazosvikawo zuva redu vatapindawo kudaidzirwa tapinda vanokutsanangurira vatsanangurawo shuwa zvese zvataindozwa zvamaizwa ndichichema last time kuti mukanzigarai pamba pangu munopatiza. Akatsanangura shuwa chakati kune zvaifamba parata zvaifamba panze zvese wakadini kurwara kumwe kusina explanation zvese wakapera mungotsanangura. Apedza kuzvitsanangura obva achibvunza kuti zvanzi anonzi Weber ndiani. Ndati Weber munin'ina wangu ari pano here. Ndikati haana kuuya ati handina mari. Zvanzi Weber ndiye ane nhau zhinji dziri kunetsa apa. Nei ndiri kudaro ndiri kuona kufamba kwakaita kunyika yeMozambique vanozivana nemukadzi wacho. Asi waenda kunobata havana kubata waine intention yekuda kukwadza munhu. Ipopo akajekesa. Handisi kuona vaine intention yekutsinye yekuda kukwadza munhu. Asi yanga iri kuda kugadzirisawo upenyu kuti pamwe zvingangofamba. Asi kwawakaenda manje wakaenda kune vanhu vanozokurombesa usikatozivi. Zvinhu zvozodzudza mukati mwemusha. Unoshamisika kuti chii chakuiti. Ko zvandakapuhwawo kana kuti mushonga wairakiwani. Ko zvazvakuda zvakudai. Ndikati ndo zvatati tindouye kuda kutozwawo. Saka anonzi Gladys ndiani. Ndikati uyo akagarapo wakabva angodairawo kuti atinaye nemakore achirwara anongobuda mapundo achiputika achibuda mvura achidai achiramba achidaro hazvisi kupera. Izvi zvaita zvekusvipa ungati zvakaita mhungu dzeblack zvaita mwiri wake muzhinji mwacho zvokuti kutomuvhurira kudai zvinotosiririsa.
Saka isu tifambe tizwe futi kuti mwana uyu chirudini futi chiri kunetsa. Asi wachizotsanangura manje. Wakati chinhu icho chiruzi chakabatwa ichi. Ndicho chiri kukonzeresa kuti izvi zvidai mwana uyu arware. Saka zvaida kuti chinhu icho chiende kobviswa, chikabviswa, uyu anosununguka. Asi chikachabviswa, kusununguka kwake kuchadini? Kuchashupa. Saka wakati chiendai motore ani Weber muye naye. Vatadzoka kunoko. Vatauya, vatataura naWeber. Weber haana kuzoita nharo, akati ashuwa mukoma rikatidini tiende. Zuva redu rekuenda takataurana chachiri chitatu tatokumbira zvomabasa. China, vatasimuka, vatakwira mabhazi edu, vataenda kuHarare kuya. Tasvika, tadzoka panapa. Tauyawo, vatadaidzirwa nguva yedu yakwanawo, asi takatombogara kunga 2 days. Nguva yedu yakwana tadaidzirwa, tisai taona nasekuru padare, takatanga taita zviya zvebanzi zvetsvimbo. Zvekumwiswa maragada aya anga anotaura mambo aya. Takamwiswa shuwa tese. Hazvina mukadzi, hazvina murume, munhu amwiswa. Mwapedza moenda kugara apo. Momirira tsvimbo yenyu yoiswa kudzasi kwenyu. Mogara. Zvidzungu zvenyu mune munozvizwa ipo. Mune munozvizwa zvidzungu zvenyu. Musatiziwe hedu kuti zvinonga zviri kugadzirei ngezven'anga tisatizive. Asi takarimwa panapa. Zvinoitisa zvidzungu. Right, tagara zvidzungu zviya zvinoita zvipera. Sekuru uya haana kuuya sekuti asvakazoya the moral day yaSaturday. Right, izvezvo zvidzungu zvedu zviya zvatopera. Wazoya vatazopinda mumasikati paakauya. That's right, vana muhlanga pindai, tatopinda paya tagara Weber wapo. Right. Nyaya yenyu madzokererei tikati mama kati muda chi Weber pana. Saka ndauya naye Weber uya. Ndiwe Weber Weber wakambobatepi? Wakamboenda ukaenda kun'anga. Weber akati kuchimani ndakatoenda namukoma wangu kutaura inini. For sure takasoenda muna 2000 kun'anga. Iye pana receipt. Kuti kungobatsirwa. So ndikuona nganga yekuchimani yakatokubatsirai zvisina kana noise ba. Makatobatsirika chaicho. Ndikati it's okay. Asi ini ndiri kuona kuMozambique. Wakamboenda kuMozambique here uchinobata. Zvikazi ini anobata kuMozambique. Anoenda kun'anga. Asi ndakaenda kumaprofiti mangani 3. Wechi3 ngewechijekenishi. Zvikazi saka ndakapuhwawo matombo. Zvikazi wakapuhwa matombo. Zvikazi asi ini ndiri kuona muine chinhu chamakabatiswa. Chinhu ichocho manje chinochinja. Zvonetsa manje. Saka ini handisi kuti wakabata, handisi kuti zvakataura kunyepa kana kuti chokwadi, asi ndo zvakadino zvakataura. Zvadaroko obvaze zvinhu izvozvo ndo zviri kukwadza uyu musikana. Zvikazi iwe musikana iwe. Uyu Weber zvinhu zvake ndo zviri kuita kuti urware kudai. Mwana uya wakutochema hake tikati iwe siyana nazvo hazvichemwi ndezvekuzwa idini uchema kare. Zvikazi right. Saka zvatakuita panapa ngezvekuti Weber enda ugerwe. Wese vanobatwa uine zvinhu zvavanoziva une chikwadzi vanobva vaenda kogerwa. Vagerwa. Apedza kugerwa right. Tsvimbo yako unonga uinayo unonga wakapuhwa paunonga waoneka kuti pane zvamene maonero vanonga kuzviita iwana. Asi vanonga vakutsanangurira kuti iwo wakadai. Upuhwa tsvimbo yako yaunonga uinayo. So saka ndakupai munhu wamunoenda naye kwaMutare. Munotora zvinhu zvacho unoda here kuti zvitorwe. Weber akati inini kana zviri koshwa ini ndinotudi ngazvitotorwe because iye hazvizoiti togarisana sei nevamwe. That's all right. Mangwana uyu munhu uyu unoenda naye mumakuseni. Takatora munhu uya hatisina mari takubatanidza tese paya nzvimbo yabva yakwana yekutakura. Takauya takafondera sabhuku Rozai. Tikati tikuya nemunhu watinoya naye panyaya iya yatakahinga mambo tizofambe. Anoda kumboitawo zvaada kuita kumba.
bvakuti alright iri right mozondifonera maakupasi taapapasi tatisati tapapasi tiri murodhi obva afona futi sabhuku zvikazi muchanga ndikati sabhuku zvikazi tinoda kuti muzoende kotanga maenda kwamama kuenda kuti tauyawo nemunhu anoda kubatsira kumba vandatomboti ndikati mambo haana kuti here tifambe tozouya toona tovapa feedback yekuti takadai zvikazi izvezvo manje nini handigoni kuauthorize kuti mubatsire mubatsiro munhu aite basa rake rakaita munhu taanaye mubhazi tabhandara bari webha akatoshushikanawo kuti akomana saka mukoma panyaya iyi tinodini manje apa hatisina mari takazondoshingirira kuuya pataenda kumba tausvika sabhuku variko nevamwe vanhu variko mainino variko manesimo vapamba vaya uyo undoripo muru watumwa uyo wakangogara hake arumira kuti tizwe kuti zvichadidi webha akati tipei makiti kinureka waite basa ravo chabatwa kana chiripo chisipo hachidi abva pataudza utaudza sabhuku akatotiwo hainini handigoni kuauthorize kuti munhu abatsirwe endai kwamama apa munhu iye haarari musango kuti andofunga vanotyira for security reasons sevanhu vanofambira kutora zvinhu zvevanhu zvinotyisa anotyira pamwe ake anogona kuzongorana akati inini kurara kunokudorora sei tongotendewa kutongoya toita basa renyu totofamba kana usiku todzoka nemunhu ane zvinhu zvake zvoenda zvodini zvonopiswa nyaya yabva yanetsa uyo akati kana zvadai ini ndaudini hangu ndaakudzoka saka unonga afamba nekatsvimbo kake kutiziwo basa rako pamwe ndo kana kachizodetecta kuti katsvimbo kake zvikazi inini tsvimbo iyo iyi manje kuti ndidzoke nayo zvinondiremera ngekuti yanga yauya kubasa rayo yanga izifambira saka munodini zvikazi inosara nemuridzi wayo kutaura wega tsvimbo yega chindikadziri yangu mari nditodini zvazvadai mozongotaurawo kana madini mazopegadzirisa futi zvazoita tozouya toona kuti toendera mberi nebasa vatatomupa mari vatatomuperekedza parodhi vatoenda webva vatora tsvimbo yake iya vaenda nayo pamba vanga vanonga kugara mumashopu kumba kugara ako vana vaenda nayo mashopu kusande manheru vararawo nayo mande manheru vararawo nayo chipiri inini ndandabuda ndaenda kubasa ndakutosvika kubasa ndosiyandira kunyanga ndonine sabhuku wafona zvika tiri kuuya papapeji kwakanaka here zvikazi emanisimo webha wakabva kwamambo nenhau yekufamba kwamakaita wakazi tsvimbo iyoyo endawape mukoma wako kutaura inini ngatizvo munondipa tsvimbo ndii ndakaipuhwa here handiti tsvimbo tese tatiriko ndakadini upuhwa yangu kana ndaikodzera kupuhwa tsvimbo handiye wakandipuhwa tsvimbo akatoziva kuti ngeyangu saka unogara naye pamwe ndiye unoziva zvaachazoita naye zvikazi aiwa takutokwira kumba kuti achidai sei nini kutonga nyaya pafoni kunondinetsa chiendai motaurirane kana ndisipo webha ndi next of kin wangu mochitaurirana zvamune mafunga modini moita saka wakabva wasvika pamba paya saka tsvimbo taakudini taukuisa kumba kwako ndikati munoisa mumba mangu nekuti zvaita sei tsvimbo hamuisi mumba mangu zvedu ngati handiwebha une dzimba dzake here dzaasi kugara izvozvi zvaari kugara kumashopu ngaaisei mumomoka zvikazi aiwa vayazochinjwa yakuzi kwazi isa musikagari wanhu pane dzimba dzaana baba wakashayika apa chipando iso achisoshandiswa chinongogarawo naoderi ndomavhadzo toenda waisa tsvimbo iyoyo right tsvimbo yasiyiwa apo ndofonewa zvikazi tsvimbo yatosiyiwa kusaenda ndafunga nezvetsvimbo yasiyiwa
zvikanzi watouya nemota vakuti taakutama. Alright, nhasi handizivi hangu chinangwa chekutama kwavo, ndichazoda kutozwisisa wangu kwavari gari tambofema kuti matama pamba, inini wacho handimbozivi. Pakauya vanondibvunza kuti makatama nei, ndinopindura ndichiti ndinoita kunga zvinozvikushai nekuti ndakakusiyirwa iwe sara uchionawo wanavo, zvinova zvisiri correct. Saka wakabva watama zvinhu zvavo zvese, masola wakakwachanura, wadzika kushopu. Nemhuri yanga yaugarapo yakabva yatorwa kubva yadzika kushopu, vakugara kushopu. Ndokwavari izvozvi. Panhau yetsvimbo takafona bheki kuwaridzi yetsvimbo kuti tsvimbo yasara kumba iri kunzi munhu amakapa tsvimbo wadini, wati tsvimbo haisi yangu. Zvazi yaiswepi ati yangoikandwawo pamba pedu ipo papa. Pane ari kuuya kwamutare ikoko chitatu ari china manheru, chipiri manheru. Pane ari kuuya kwamutare ikoko arubva kuno. Saka zvamunoita kana muine minzi yekutumira, munoitumira momutaurira pekuitambirira, otambira hake tsvimbo yacho odini ouya nayo. Tsvimbo idzi ngedzebasa dzinoshanda ikoko, hadzizoiti kuti dzirambe dzakagara ikoko pasina zvinodini zvirobuda. Yakabva yafuma otumirwa tsvimbo iyeyo, vayaenda vayagashirwa, vayaenda kwaRare. Saka ndo pakavambomirira nyaya yedu sekuziva kwandinoita wainini nemafambiro atakaita. Saka kubva panarration yamaita hapana chakagadziriswa? Hapana. Asi chinondinetsa chinhu one, involvement yesabhuku. Sabhuku wai yakabva yaenda kupinda mukati menyaya isiri hayo, ende ari kunyepa futi achiti akataura nei, mambo akataura naye nzeni wakazi awa ndo vanonzi vakati wakabva kwasabhuku kwamama unoko. Handisabhuku anga akuchitataurira isusu kuti ndo zvandakataurirwa ava ndo vangatotaura kuti wakasvika riini waizopa feedback. And yet feedback kana takupa hatipi semaindividual, tinongoya tese sezvatazoita nhasi, topa tese, uyo achidairawo zvake, uyo achitaurawo zvake. sabhuku watori vakumera musatambise mari zvamunoita. Kana muda kugadzisa chinhu itai serious, muda kugadzisa chinhu, usapretend unga muda kugadzirisa imimi chaiyo chaiyo kugadzisa kuti because I don't see any reason why you go and waste your money kwaRare. Moyo yakumba kwacho chinhu chiri simbo chekuti sabhuku anosvika chimira pakati kuti anzi mambo wati ko makadii kuti ipopo makafona imadivhura kuti handisina nhamba manje, ndikaenda ata kutofona nhamba ndazototorawo nhasi because ini chandava kuita yekutonga sabhuku angashandiswa nomwe munhu. Sabhuku pane munhu anga akumushandisa kuti yoramba baba wakatsika giya iroro kuti munhu yadzoka ende for sure akatodzoka. But ndizvanotaura at the end of the day you lost money but marudza mari chamakabuda nacho chii zviroti hwadza mari yakasara ikoko. Ende imimi kana vamakawirirana imimi as brothers, saka chakazoenda kushatira pa chazokonzera nhasi kuti vamwe wabva watama. Ini ndakati dai kuti vanhu vasikatsvaki maadvice kuvanhu vakawandisa, tichikadzimudini tisi mutombo yako taura nyaya tototaura kuti awa takazodai zvakazotobviswa zvikadai zvakabva kana pasina hapana. Weber, what is the problem? So yes. Ndoza takambochiti kudara muno munyaya yemudzimai wangu ari kutaura kuti wakauraya vanhu 5 pamusha pedu, tikazotsvaka munhu unobatsira apa tikataura nemunhu wakatibatsira uya akataura no chedu wewe pamusha penyu muita vanhu vamuri kunyepera vavanotyayi nacho wondo pamusha penyu muita ukadziswa urombo wakaitwa nevabereki venyu kare, vabereki venyu havasiripo, kune machira ari mumusha mwenyu akapiswa, ndiwo akatora akapisa panyaya dzemachechi. Machira apiswa akudetsa
asimudza filimu yepo ndizvo wakataura wakauya munomo wakataura kuti Changamire hatina kugutsikana ndizvo wati hatina kugutsikana ndizvo wakazouya bvanda kosiya mudzimai wangu angachisiye zvaemanise mwana yavanhu ngachitore wedu ndiyo unoita kuti tiende kokuma ndovanatorwa inini wakauya bvata vanini zvakanakanaka ona webva todai soti kufamba kwalini kwakanaka isu basa redu toita zvekutengesa mari dzinonetsa kuuya pamupacho kunyaya yekuti mahorero avo anosiyana vanhu saka mari kuuya kwadzo dzinonetsa wachibva kuti ngatichifambe mazuva aya asvika tatomusa mese mukoma ini mari yangu yachitaita izwai warume ava ndakazovataurira mukoma wangu ndachiti mari yangu yakwana ngachifambe zvikazi ndauya chiuya kumba ndasvika kumba koma ndauya toatifambe zviya zviya asi zvatovafamba hatiri kufamba komara kufambako ngoti kufamba kwatira semhuri toda kuti tifambe pamusina mamboenda paimini kuita kuti tinyatsogwa zvakadini kwawakaenda pachipo kwatasvaibva vanosvika kuti munhu watufukidza ndouri tazvaharambi kuti ungachida mari mazvaona saka unosvika bva vatopakamiswa ini ndati tovafamba semhuri ngatifambe kuti sambotafamba zvazoona imini hazvinetsi tichakwira bhazi toenda muharare tozofona tamuharare ndasvika muharare vanhu vachafona dii vanotanga mabhazi tatokwidza mukombi tatodzikira pashopping center yatakadzikira tadzika pashopping center payapayapa ndotobvunza mufana uyu une musikana hanzvadzi yacho tikumboita kupi zvezandidziba yasaiwatoenda kudhara kwakuya kunobva havachanditaurira kuti ndakafamba kwakati gazva zvakati ini ndakaenda kundiphakamisa ini zvakati handimuzviziva zvakati izvi ndakashakomanyora mumusoro mangu saka kana ndikafamba nawo futi izvizvi ndatochekerwa uri zvendiyo tauri wakutoenda chekerwa bvudzi rangu svuusvuusvu ndokusvika unomwisa mamwe mudzepetaya ndodhakwa handichaziva ndivita saka vana mukoma wangu vanoda kundiurayisa dzatanga ndakava netsvimbo payapaya mambo mukandaura kati tsvimbo iyi shamwari beta kuti mudzokeseiwo because mugare netsvimbo iyi chirogona chipamba mumusha mwenyu ndipo ndakasvika zvozvo ndandakuwachetera tsvimbo yavo ndopamakaita chitsotsiwa makanenge novhura mirai ini kana makavhauka muchienda kumba kwenyu muchinotaura nyaya kuti makutoenda kushandisa nzvimbo saka sabhuku akapinda papi apa zvisambobvaiti imimi munofanira kuti akaenda kwamambo izwai kana munhu apa mudare rinomga tikamutendai mufambe ndiyo authority yacho what are the authority saka whatever you get there ndizvamunozodzoka muchiripota kwatiri kwatakafamba takasangana nezvakati kana makuti musabhugwa kutoti mambo ati hakuna ndisume inini kana iri nyaya yetsvimbo kana uri wakataura ukaona kuti uri nyaya yetsvimbo tichichososo ndikati hamugari netsvimbo isiri yenyu tsvimbo inogara nechei nemurimi wati because the more muchigara netsvimbo yekusizondei ngatore tsvimbo yake imimo motanga futi kana munotanga futi that's what I say kuti iva mugari netsvimbo kana musizoti tsvimbo ndei munogara naye asi inini my question ndei kuti tsvimbo izinombobve kuharare ichipinda mubhazi kuti izosvike kumba kwenyu what was the agreement apo wangati paagreement irikwatakondobvisa zviro zvimba kwenyu ukwini ndavangablinka nenyaya yemishonga ndaimizvo alright it's okay iwo mira wati mari wanayo ndakatosenzesa zvo mari zvanisitachero ndakatosenzesa mari dzacho izvi kwakutofamba tisiri vanhu kunoti kaprofiti kabuda kaya ndiko ntonongora futi ungoimhanye futi unganga oda zvese utiasaizvozvo saka mari zvindizobva papa ukwacho kukwata kwacho ndokauzi mari yekureba kudai so ndinoyorepa so in that perspective zvamudai mimi kana mutadza kutoti munhu zvenyu zvikufambirei muchiwirira handi hamukwanisi kugara muri magariro amakaita paine zvinhu zvokunetsa isi turi zvinhu zvekunetsa kazvitesei ngazvisorovewo handi
kana iwewe kana unga usikufunga kuti hauda zvekuenda kwaTasva kudai wakangotora kuti handidi kwaTasva haukwiri kombi bhazi iwe kubva paMutare kunokwenda kuHarare wosvika wakwira kombi kubva paMusika kuenda kwakwenda usuziya kwakwenda uruti wakambokwira sei tenda kubva kwa wakatomboiswa kuTasva vakamuzembete wakazomira kuHarare wanga wambosvika sei kune muzembete kwa wanga wafamba sei kubva pamba pako kukwira tenda wanga wamanikidzwa here hauna kukwira tenda uyo wodzika futi tenda wokwira wakwira futi kombi woenda futi wanga umbotiri kuende wapedza wasvika wodzika kombi woenda kopinda pa wauzoti patasvika nepaTasva and 2 days makamirira kuogerwa nekuiswa nyora musoro wapedza waiswa nyora musoro wagerwa wozvi tsvimbo iyo chienda kumba mogadzirira dogadzwa kumba mosvika makuti it's my wish unodai wakaramba kugerwa unodai wakaramba kusanyora munhu unodai wakaramba kukwira bhazi unodai wakaramba kubhadhara mari dzamuri kubhadhara makagara musako for 2 days for mahara no izwai baba guys kana muda kugadzira chichigadzisai kana musikuda musudi don't pretend kuti muda kugadzira imi pasina chamunoda gadzira imimi kana munoti kwakaendwa handiko handisi tsvakai kumwe kana kuti tsvagirwai kumwe handiko tsvagirwai kumwe muende kumwe mugadzise chii wakachipa nyaya munoda zvekuHarare zvinodhura handisi asi makatenderedzwa nezvinhu zvinokwanisa kubatsirai handisi but hamuri kuda bva zvinokubatsirai munoda zvinodhura mari yaizvakuna anditakaenda apa wakatizve patida kugutsikana wada uko ndikubagutsikana wadi ndimboti shamwari tazvizwa kana muda wabatsira isusu wacho kesimrisei handisi ndokwanisa kukupa izina ramambo kuti endai pama pamambo ningi mambo iyo kusvika kutora kuti endai apo kana muzi kana maredi chini chaurai izvo ndokubatsirai neizvo chiendai muunganidze chiendai muunganidze muwe tikubatsira ramba unoenda mberi ramba unoenda mberi kuti pang'anga hakuna iyo apa ichati ndakupa izina ramambo mambo haisi ng'angaba mongosvika mozvipindaya kana mapinda musazomwe mudorongo motaura marei